Nyaya dzemakombi dzichangotanga kupinda paya painzi nguva yekunzanzi kana munhu ukaita makombi ukatenga ukaita zvawaita kana kuti ukaita mapatsi evanhu unopiwa makombi, mazuva ekukurumbira kwemakombi. Pane murume aigara kuMessina, unonzi kuVhenda. Kune murume aigara kuVhenda. Murume achigara kuVhenda uyu akanga achishandirwa nemumwe mukomana wechiZimbabwean. Mukomana uyu ndevaya vana vekuti akanga aenda kuSouth Africa kudhara, for a long time kudhara, kuchaendwa kuJoni, kuchiri kunzi Wenera, pavaifamba achindotsvaga mombe. Saka mukomana uyu aishanda pamba pake achimufudzira mombe kumaruzevha ikokoko kuVhenda uko. Saka zvadaro pakatanga kuintrodusa nyaya yekunzi makombi, makombi ari kupiwa vanhu, makombi ari kupiwa vanhu. Murume uyu akaapproachwa nevamwe vanhu vakati, "Ukativigira mahuman parts tinokupa makombi ako." Saka zvadaro paya murume uyu aya akagara pasi nenyaya yeugreedy. Akagara pasi akafunga kuti, "Saka mahuman parts ndomaona kupi?" Akaona zvakaomera kuti auraye vana vake kana kuti auraye vamwe vanhu. Saka akabva atarisa muyadhi make akati, "Ah, muno mumaita foreigner, munhu asina basa neni, munhu asina rudzi rwangu, ndongotora iyeyi ndouraya, ndiye undoenda kunotengesa." Sezvinei akatora mukomana wake uya usiku wemombe, ndokubuda naye, ndokuita sekuti anzi vari kuenda kunogadzira danga here paipoya nemombe. Vasvika paya paya, ndobva abata, ndobva ataka mukomana uya, ndokubva amushonyorera mutsiba. Amushonyorera mutsiba, ndokumuzvuzvurudza, ndokuenda naye musango. Aenda naye musango riri kure, ndokusvika, ndokubva acheka cheka, ndokutora mapatsi ese aida, ndobva aisa muplastic, ndokubva achera gomba, ndobva acherera gomba, ndobva acherera munhu uya pasi, ndobva atora mashizha, ndobva afarafara pakanga paine gomba remunhu uya, ndobva atora mapatsi aya. Atora mapatsi aya, akabva aenda kune vanhu vaya vaya, zvisinei, ndokunotengesa mapatsi aya. Zvokwadi akabva apiwa makombi ake, anzi aikwana kuita 5. Apiwa makombi ake aikwana kuita 5, akagara achioperata nemakombi ake, asi gore harina kuzopera. Vanhu vakatanga kubvunzana kuti, "Ko mukomana akaendepi?" Aingoti, "Mukomana akadzokera kumusha, mukomana akadzokera kumusha." Mukadzi wake chaiye akatomboquestiona kuti, "Haimi, makombi amangofuma nawo, mukomana anongoenda kumusha asina mukadzi?" Ainzi mukomana wemumba angotisa. Saka hazvina kujeka kuti zvakafamba sei. Vanhu vangosara aine maquestion mark, zvikuru sei mudzimai wake akanga asiri kuziva dhiri, asi iye akanga achiziva. Vanhu vemaraini vangozobelieva kuti apa munhu angadi angaenda kumusha. Vana kuziva kuti munhu uyu akanga atourayiwa ari nechemudhuze, mukomana wechiZimbabwe. Mukomana yanga aine makore 16. Ndevaya vaibva kuSouth, kuZimbabwe, vari vana vadiki vachienda kuSouth Africa kunotsvaga mabasa nguva yacho iyoyo, right? Saka zvadaro paya paya murume uyo achidaro, gore harina kupera, handitika, zvakatanga kunetsa mumba. Zvakatanga kunetsa mumba achiti akapinda mumba, ona mukomana wakauraya uya ari mukicheni dzeraundi dziya dzekumusha. Akati adai oenda kudzimba dzake, mumba make, mubedroom, ona mukomana akagara pamubhedha. Mukomana akachitanga kunetsa manje, akachitanga kunetsa zvokunetsa zviya. Murume uya ndobva aona kuti papasisina way out. Saka hanzi anetsa kudaro, ngozi yakatanga kuenda nemudzimba dzemumadzikoma emukomana uyu nemadzinin'ina emurume wokuuraya uyu, dzichiparadza. Hanzi dzaita kutenderera imba. Akati kwabamukuru otora ouraya, oti kwabamunini otora. Anzi akatenderera, aiuraya vana. Anga asingauraya vamwe vana, aiuraya vana, ndovaiuraya, kusvikira veukama hwake hwomurume uyu vati, "Rega tinozvitsvaga kuti chii chiri kumboitika, vanhu vari kufa nei, chii chiri kuitika, tiri kuita kutenderera tese." Apanzi mumba yake, imba imo make muimba hapana akabatwa. Vakanga vachitenderera kunze kudai kwake, hakuna kana mwana akaurawa. Ndofunga ngozi yaida kuzopedzisira naiyi. Zvadaro kudaro, ndokubva vatefamba, vafamba, vakafamba anzi kwakakona kwakawanda, kuchingonzwa kunzi munhu ari kuziva nyaya yake munin'ina wenyu, munhu ari kuziva nyaya yake munin'ina wenyu, endai munomubvunza kuti mukomana wake wemombe ari kupi, endai munomubvunza kuti makombi aanawo akamawana kupi, kusvikira veukama vauyawo neviolence, vakabata matemo kuti vatsvage chokwadi chemunhu, zvakafamba sei. Kwese kwese kwarongoedu achingomubata, ndopakazobva abuda pachena, ndobva ataura kuti, "Ndakauraya munhu, ndauraya, ndakamuuraya." Ndobva vamutora, ndokuinda naye, ndokubva vaenda nakataridze paari, ndobva aenda navo kusango kuya, ndobva anovataridza, "Wakamuuraya, zvazvaita sei?" "Ndakanga ndapromisa makombi nevanhu vakanga vabva kuJobek, saka ndova ndakadi vandakapa mahuman parts ake andakatora. Ndakaona kuti nditore zvinhu zveukama, veukama zvanga singaiti, so ndakangoona kuti kutora iye zvanga zviri zvinhu zvichi maybe zvinhu zviri nani." Zvakashungurudza vanhu vefamily, asi nenyaya yekuti ngozi yanga yatopinda kechi3 ichipukuta, vakaona kuti nguva yekutaura panga pasisina. Vakubvunza, "Unoziva kunobva mukomana uyu, kuti akabvepi munhu uyu? Anga kushandira makore ari pano, kwaanobva munhu yaakuzivi." Hanzi sezvinei vakabva vatsvaga n'anga. Munongoziva nekuvhenda. Vatsvaga n'anga, n'anga ikauya. N'anga ikati, "Nditodawo dzangu mombe 3, ndogadzira kuti mutungamirigwa munosvika kumusha kwechi kwemwana uyu, nokuti hamusingakuzivi." Vakati papasinei kutamba, nekuti vanhu vari kudonha, vari kufaka mumafamily. Ndobva vaunganidza mombe dziya nhatu, ndobva vapa n'anga iya. N'anga iya ndobva yagadzira. N'anga iya yagadzira, hanzi yakataura kuti achauya, achakutungamirirai oinda. Vedu we, handisana mboona zvinhu zvakadaro. Hanzi makuseni vachimuka, vakawana musoro wemukomana uya uri mukicheni, nokuti n'anga yakanga yavaudza kuti musatiza, musadini, zvamuchaona, wamuchaona iyeye, pati yake yamuchaona ndoichakutungamirirai kusvika kumusha. Vaona musoro sezvavangaudzwa nen'anga kuti musavhunduka, havana kuvhunduka. Vakabva vamira vakadaro. Vamira vakadaro, ndobva vati vachitanga kusunguka kuti takudi takuchinda. Vagadzira gondekoko kuti vachinda. Saka hanzi pakanotogwa zvidhara zvemufamily, zvimbuya zvemufamily zvezvekuti vanogona kunonegotiata kumusha kwemunhu uyu nenyaya yengozi yanga yapinda mumusha. Zvisinei, hanzi nganga ikati musoro iwe uchakutungamirirai muchifamba makainda muchinda. Vedu wee, zvazvokuti hanzi kwai munofamba muchiona kuti gwendo kwakareba. Kwanzi zvidhara nechembere nevamwe vakanga varipo vaveukama havana kuzviona. Musoro wanga uri kumberi kwavo wakavatungamirira kuti vazive kuti vaipinda nepapi. Hapana pavanoziva kana chinonzi border gate chiya, hapana chavakaona. Hanzi vakafamba kwemavhiki anokwana kuita 3, ndobva vasvika pakuzosvika kuChipingi kunga kwakasvika mukomana uyu. Vachingofamba, vaingofamba vachiinda. Hanzi dzimwe nguva taiona misha, tokumbira mvura, vopiwa chikafu, vodarika, vachingodaro. Kuti vakafamba sei, kuti vakadini, izvozvo kuvabvunza hapana chaziva. Kwanzi vakafamba kudaro, vasvika, vakafamba 3 weeks vachiinda. Hanzi vazosvika kudaro, ndokubva musoro uya wasvika, ndokubva wati vaona kuti vamira pano. Hanzi vachisvika vakawana musoro, vakasvika musoro pawakamirira pamatanga emombe wepamusha wakanga wasvika. Hanzi ndo pakamirira musoro, hauna kuzovalidha kuenda anyway. Panoendo panga pari pamba pemukomana uyu. Sezvinei, hanzi vanhu vemumba macho vakatobuda kumukomana uyu, vabereki vemwana uyu nedzimwe hama, vachipururudza. Hanzi vachipururudza vachienda kune vanhu vaya kwai, vakasvika vakati, "Tatiri kuzviziva kuti muri kuuya. Tanga tatozviona kudhara kuti mwana wedu akashayika. Ende pakashayika mwana uyu, akauya akazivisa kuno kuti ndashayika, asi vanhu vakaita izvi vari kuuya. Saka we have been waiting for you, tatakakumirirai." Kwanzi vataudzana paya, vataurirana paya, vaya vakati, "Vedu isati nachatoziva, tatouya pano tizopotera titaurirane, tinzwe kuti zvidinoti vanhu vapera kumusha uko kuSouth Africa, kuzvina zvinomira zvakanaka." Ndobva vapinda mumba, vatanga kuita matalks avo, vaita dialogue yavo. Ndobva vaya vefamily yemukomana vakati, "Hapana chakaipa. Munyakufa akanga atotaura pano kuti arikuda mombe dzake 20, handitika, nemusikana, because anga ne16 years, anga asati aroora, nemusikana wechidiki angachazoita mukadzi wake kana akura." Mhuri yakamboita kakususumwara pachekuita hapana, because vari pakati pekutonegotiata kudaro, handitika, shoko rakasvika zvekuti mumwe mwana akanga ashayika. Hanzi vanga vapera zvekutopera, zvo zvekuti pakaita makuva aisvika 8 within a short period of 3 months, 8 makuva ichiita zvokuuya zvehasha, zvezvo yanga ngozi yanga yakumuka nehasha zvokutodaro. Saka zvazodaro paipaya, ndobva vabvumirana nazvo. Kwai vakafambazve vachitungamirirwa nemusoro uya, vachidzokera kunokungana nemombe, kunototora nemombe dziya, vachidzokera kumusha uko kwavo kwanga vabva kufenda. Vakafamba kusvika vazonosvika. Vasvika, ndobva vanosvika nokunogara dare kumusha kwavo, ndokutaura kuti panapa gai zvekuti tichapanana mhosva kana kuti kudini kazvichashandi, kana kunenerana mhosva kana kuti kudini. Takutobatana semhuri, takaparikwa uyu, tozodhila naye tambopedza nyaya dzengozi idzi. Zvavatobvuma kuti tiripe, handitika. Vamwe ndobva vashiyana kuti mombe dzinobuda sei kumafamily akasiyana siyana. Dambudziko rakauya pakuti mukadzi ari kudiwa nemufi. Kuvaya vakati, "Aiwa ka, hapana chakaipa, maka musati mabatwa, handiti ndomotochitora imomo." Musikana woinda. Hei, panga pasina zvokuita, papakaoma. Vabatogwa mwana ne7 years weiyeyi, unyakufa, unyakuuraya uyu, mwana wane 7 years, akanzi ndiye uchienda kunoripa ngozi. I would like to believe kuti right now kwaave mwana iyeye atove mukadzi mukuru, kana kuti zvinozofambawo sei handizozivi zvangu. Handiti mwana uyu akaendeswa ne7 years, ndokutaura mombe dziya, ndokutanga kudzitinha manje, vachidzokerazve kudzoka kuenda kuZimbabwe kuChipinge kuya. Vakatungamirirwa zvene musoro uya, vachiinda, vachiinda kusvika vazosvika. Vasvika kudaro, vaya nemombe dziya, vanhu ndokuyazve, ndokupururudza. Musoro wanga wataura kuti unoda kuvigwa mudanga muchaiswa mombe dzake, mudanga ranga ravakwa pakati pedanga, ndopachaiswa musoro wake. Chibinge chanzi chakaitwa. Veukama ndobva vatakura, ndokureverera, ndokuita chichona chavo, ndokutora mukadzi wake uya, mwana ane 7 years. Zvakambonetsa kumwana, but panga pasina kutamba. Ndokutora mwana uya, ndokuisa muyadhi, ndokutora musoro uya, ndokucherera zvakataurwa nemufi, ndokuisa mombe dziya mudanga, ndokuripa wakaita ngozi. Ndobva vanhu vadi, vanhu vataurirana, ngozi yaripa. Ndokubva vaonekana zvakanaka, mwana ndokusara, mombe ndokusara, vaya veukama hwake ndokubva vadzokera. Ndopakazonzi pakapererawo chi kuzoziva kuti information yakafamba sei apapa. Moral of the story, handiti, musachive zvinhu zvinoita kuti mangwana zvinodzoka zvichikudyai. Apa ihuku yakadya masai ayo, akaendesa mwana, akapedzisa zvipfuyo zvezviyama. Pamwe kuda hama dzakatozomuurayawo, dzakatozomudini, hapana chasiva nekuda kweugreedy. Musara muchitaurawo nekuonesana nekudiscussa nyaya dzakadai, inyaya dzinoitika mukati meupenyu hwedu zuva nezuva.